Maswera sei, maswera sei. Inini ndibaba vaChinogurei vari kutaura. Inini ndinoda kumbobvunza maZimbabweans kuti pfungwa dzedu dziri kwazvo kwazvo here kana kuti dzinoshanda here mumusoro umu? Kana kuti tatowa mentality nenyaya yemamiriro akaita nyika kana kuti mamiriro enyika yedu kana kuti chimiro chenyika. Hatichatofungi, hatichazivi zvokuita, hatichisina pfungwa. Because chinhu chinondinetsa ka ndechekuti mhondi yakatema munhu munoiti ngaibve pamusha pano after mhondi iyo yakuya kuya yakutanga kutaura kuti hatidi mhondi munyika moti mhondi yakanaka stereki ngaidzoke. Inini chinondinetsa ndechekuti chinonzi kusunungura nyika chii? Muri kutaura kuti muda kusunungura nyika muchibisa Munangagwa muchiisa Chiwenga here? Kana kuti muda kusunungura nyika muchibvisa Zanu muchiisa Zanu? Inini ipapo handisi kupanzwisisa ini. Mubvunzo iwoyo ndiri kubvunza everybody kuti chamuri kuti kusunungura nyika chiiko imimi? Kana muchitaura zvekuti kusunungura bva kana zvakadaro ka ngatisiyei Zanu yacho yakadaro iripo ichitonga than kuti munyika muve nemhirizhonga nehondo nemashoko because zviri kuda kuti vamwe vacho ka hamutorina nhingirikini pfungwa dzekuti mubise Zanu PF, mune pfungwa dzekutotsigira Zanu yacho ende muchiitiswa neZanu yacho. Chiwenga akasiyaneko naEmerson Mnangagwa nokuti Chiwenga achinja mashoko mai manje ari kutaura kuti Mnangagwa achipinda akati kudii, akati kudii, haana kupinda achiti da kubisa mbavha here, haana kuti Robert Mugabe atenderedzwa nembavha. Asi ndizvo here zviripo nhasi unoyu? Imi minda wamuchiri kuita vanyowani imi munoti munhu akapinda nhasi muzano munhu akauya nemashoko akanaka munonyengwa pfungwa inge vana vadiki. Indawa imimi kuita sekuti vanhu tinofunga nekumukosho. Indawa mhani. Zvine musoro here izvozvo kuti uri kuda kubvisa Chiwenga woisa, woisa Munangagwa kana kuti wobisa Munangagwa woisa Chiwenga? Ko munyika hamuna vanhu vanogona kutonga nyika here? Iwewe pachezvako uri kutaura kuti Chiwenga ari right. Pfungwa dzako dziri kushanda here? Pfungwa dzako iwewe. Uri kuona nyika ichishanduka ichinaka nokuti Zanu PF inoramba iri mupower. Chiwenga it's not a opposition party. Chiwenga it's a ruling party member. Saka muri kuzama kuti kudii? Ah, muri kuzama kuti kudii kana muchitaura chinhu chimwe chete chamunoramba muchitaura shoko rimwe chete vhangeri rimwe chete hapana kana chinhu chino musoro chinobatika hapana kana chino musoro chinobatika. Ah, sure sure busy takarasima nokuti Chiwenga ari right, Chiwenga haiti e, nokuita izvo unonzwa vamwe vanhu vachiita haitika nemashoko okuti haiti acho hausati wambomona asingaiti, hapana pawakamuona asingaiti. Hauna kana chinhu hwani chaitwa naChiwenga chaunoti haiti, but kungotanga kungopembera kutaura haiti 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 chii chaasingaiti? Nyika inei kuti isvike panguva yekugwadama kusvika pairi panapa yaiswa nani? Sometimes Munangagwa unogona kuwa wrong, unogova une problem, but munhu akamuisa Munangagwa wacho ndiye ane problem kudarika Emerson Munangagwa. Akaiswa naniko Munangagwa wacho? Ngatifungei maZimbabwe, ngatitaurei sevanhu vanofunga, sevanhu vanorizina, kwete kuita sokunge vanhu vanofunga nokumuduso. Zvine musoro here izvozvo? Zvokungoti Chiwenga yangoshama chete kungotaura kuti chakati chakati no, imimi mukutadza kunzwisa enga yekuti Chiwenga une hasha dzekuti unofanira kusiirwa position. Ndo agreement yemubato mavo, ndo agreement yeZanu PF, ndo agreement yavakapanana musi wawadzinga Mugabe, ndo agreement yavakapanana musi waatora Emerson Mnangagwa, ndo mashoko akabuda tese tese tichizvinzwa kuti iwewe uchatonga tonga kana vatonga wozondisiirawo. Saka Emerson uri kuda kunyima Chiwenga chigaro. Ndo enga yaita kuti Chiwenga aite sokunge akunyomba kana kufumura kana kufukunura mumwe wake muZanu PF kana kuti kunyomba Zanu PF kana kuti nyomba Mnangagwa. Inyaya yekuti nhasi uno Mnangagwa akafuma akanzi nebato mai mhanji ipa Chiwenga. Amumbonzwa Chiwenga achitaura zvaari kutaura zvese izvi. Izvo zvimanji manji Mnangagwa akati mai mai ndakusiyira Emerson. Amumbonzwa achitaura izvozvo izvo imi. Akati ndakusiyira Chiwenga. Saka pane mashoko mamwe anopa mbiriso kuvanhu kana kuti mashoko mamwe ekuti unotadza kunzwisa kuti vamwe vanhu vanotaura mukati menhingiriko dzichiri kushanda vari kuziva zvavari kuita. Unoziva pane kuramba tika uchimwa weti, kujamba toilet ine weti uchinowira mutoilet ine matuzvi. Ndo zvamuda kuzama kutaura imimi. Ah, imi fungai mhani maZimbabwe mhani, ndo mitanga munofunga nokumudzepete mhani imi. Zvine musoro here izvozvo? Ha, Chiwenga, ha, Chiwenga haana kumira zvakanaka. Ha, Chiwenga haiti. Wakamuona kupi iwewe Chiwenga asingaiti? Wakamuona kupi iwewe? Ha? Kana Mnangagwa wacho haaiti futi, haasi right futi. Unogona kugadzika Chiwenga mudhishi futi. Because size iri kurongwa naChiwenga ndo size iri kurongwa naMnangagwa. The same. Ende ground ragadzirwa naEmerson ritori ahead than ground raChiwenga. Except kuti Valerio Sibanda ari ndiye atorwisa. Ende you know kuti you never know kuti Valerio akarwisa ka nyika ino inoenda futi mumaoko meZanu. Zvinongodzokorwa same system yakaitwa pana Robert Mugabe. Ndofungwa dzinofunga vamwe vanhu kuti haa same system vanongorwisa votopa Chiwenga. Zvakatosiyana zvachose. Attempts kuti Chivhariri achingoti akaita musindo wekuti ada kubva pachigaro zvaada kuitwa nanhingirini izvi chinotoguma chaitika Valerio unoguma watoita coup because akada kuita same system nyika dzese dzinobvunza kuti aa ko iyi ndeipi ndo yaslogan yacho here kugadzana munyika pasi rese rinoshonedzana ende kana even kuchuza kwachona kunonetsa kuti pave nechoosing. Saka why vanhu muchitaura zvinhu zvisati zvaitika, muchipesva zvinhu zvisina masoro ese instead yekurwira opposition, yekurwira shanduko munyika, kutsvaga new government, new political party. Hatina kuti isai Chamisa chete ka isu. Vamwe munofunga kuti baba Chinogore zvavanosapota Chamisa. Even kukauya another leader, zvitori better than zvamuri kutaura zvese izvi. Zvino musoro here izvi? Isusu taita kuti nyika ino inofanira kuita transition government. Kogadzirwa mutemo wemareforms. But unoona vanhu vari kujoina zviri kuda ZANU PF, zvido zveZANU PF. Nyika ino ine one party state here inei? Kana muchitaura kuti Chiwenga ndiye anofanira kutonga, saka nyika ino yaane one party. Muri kuratidza kuti muri kuvhota, muri kutsigira ZANU PF kuti irambe iri mupower. Inofanira kuita one party state. Saka kuda kuti munyika hatina vanhu vari kurwira shanduko, vanhu vanorwira nhingirikiri democracy. Hatina shungu nemaelection akabirirwa makore nemakore. Hatina shungu nemareforms. Hatina shungu nemaelection akabirirwa. Unofunga kuti uri kufunga here kana uchitaura kuti woda kuramba wakadzosera ZANU mupower, woda kuramba wakasapota ZANU? Pane chinochinja here? Opo bato raObama parakabva nengirikini, pane chakashanduka here pakauya bato rana Trump? Pakabva bato rana Trump pachiuya bato rana Biden, pane chakashanduka here? Pane chinochinja here muhurumende yeAmerica? Kune kuti kwaiya rimwe bato kana kuti rimwe bato kwaiya rimwe government. Even muSouth Africa chaimo kana ukachinja president kana ukachinja chii kana ukachinja chii kana even pawakabatana neDA pane zvakachinja here pamutemo? Mutemo wenyika mutemo wenyika, mutemo webato reZANU PF mutemo webato reZANU PF. Even kukamuka mumwe president anomuka nhasi unoyu haachinji. And hazvizvo zvakaita kuti Chiwenga ungaya neshungu yekuparadza ZANU PF. Hazviiti. Nyika inei kuti isvike mumaoko maMnangagwa nhasi uno yakaiswa nani? Saka azonaka manje Chiwenga nhasi uno azoshata manje haa Chiwenga haaiti. Haaiti but yadii yakaisa nyika akagwadamisa nyika munhu kudai so musaga kudai so. Ai mwana brat shit mhani garai zvakafungai mushe mhani imi kunofunga kuita ngono unofunga nokumudhodhi mhani futseki mhani. Uno musoro here zvamunofunga zvamunotaura izvozvo izvo? Pane chinochinja here? Chiwenga kana akangopinda nhasi unoyo vanhu vazhinji vese vari muzana hapana anombosungwa. Ma brothers and brothers aya pakabviswa Mugabe pachibviswa achiswa ED vangani vakasungwa. ED akapinda achiita sei? Akatendera world yese akapedza mari nemari achitendera world yese achibhadhara ndege inodhura achiti kudini? Kuita nyika dzese. Inda muchinyepa imi. Munhu weZanu haafi akashanduka kuzoita mumwe munhu bababa. Munhu weZanu munhu weZanu. Vana Chiwenga ndo vakatouraya nyika ine kusvika pairi, ndo vakapa nyika ine mumaoko maEmerson Mnangagwa. Nhasi uno akuchiona kuti nyika yashata, Mnangagwa ashata. Zvokunyeba nhasi uno zvaakutaura kuti nyika yazara zvigananda. Iye Chiwenga paanga ari general paakabvisa Robert Mugabe achitaura kuti nyika ine yatenderedzwa nembavha. Alright, iye zvaanga ari general paakatonga nguva yese yakatonga iterms dzese dzakatonga naMnangagwa akadii kuchivhoisa kuti mbavha dzisungwe? Chii chakasungwa? Since kubva 2018 ndiye aitokambenera ED, ndiye aikambenera ED 2023. Ndiye akakonzesa kufa kwevanhu 2018 munana Sanyatwe. Ndiye aitokambena aitotaura maopposite kuti muchakupedzai semapete. Saka chinochinja chii? Chiwenga asiri mumwe chete mumwe chete aikambena ED 2018 hero? Asiri aikambena ED 2023 hero? Nenyaya yekuti chete gudo haafariri kuguta kwatsoko chete. Chiwenga ari kutsamwa kuti Mnangagwa uda kurambira mupawa uchipa vanhu vake. Mnangagwa uri kutsamwa kuti Chiwenga handifi ndakamupa unondipandukira ukaparadza mapfuma hwangu nemabhizinesi angu. Ndoda kusiira vanhu vanonditotemba. Accept Valerio Sibanda aita coup. Mauto aita coup nyika ineyi. Ende mukaona manyika aita mauto aita coup nyika yeZimbabwe yanaka. Because kwakuenda kunogadzirwa mutemo manje maelection kwakuchigadzirwa because it's obvious nyika dzese dzakuchipindira manje. Panenge pachipakabata mauto it's obvious pane pakugadzirwa zvinhu zvine musoro. Zanu inenge isina power, opposition inenge isina power, pakugadzirwa zvinhu zviri free and fair manje. Not kuti Chiwenga akapinda nyika ino ichatanga kuchazoitwa maelection akanaka. Nyika ino Chiwenga akadzoka kuchazoitwa nyika yakanaka one party kuchazoitwa nhingirikini kana kuti kuchazodidini. Hapana chinochinja. Chiwenga apinda ipapo haatofi akabva, unosiira futi munhu waanoda kubato kwake nemunhu waanofarira. Saka hakuna kutaura zvinhu zvisina nebasa rese mhani zvamusingazivi mhani kuti Chiwenga haa Chiwenga haana kumira zvakanaka. Haa Chiwenga akaita kutamba Chiwenga haaiti kana kuti Sibanda akabva kunhi kuLivia akada kumunywa muchaona Chiwenga haaiti. Chiwenga is not Valerio Sibanda. Chiwenga agona kukomanda Valerio Sibanda. Valerio Sibanda ndiye anogona kukomanda Chiwenga now, because Chiwenga no power now. Valerio ndiye ane power iko zvino. Sokuwa former general zvine basa here izvozvo? Kana kuti former president, unoramba uchikoshesa kudarika president aripo here? Saka vanhu ngavareasone, ngavafunge. Tine mashoko atiri kunzwa akawanda wanda mhani pamusoro pa ha Chiwenga aiti, ha Chiwenga aiti, ha Chiwenga aiti, Chiwenga aiti vanhu. Saka ndokuchinja nyika here? Tiri kutoda new leadership, new government. Tiri kuda new political party inorana Zimbabwe, new government inorana Zimbabwe. Tiri kuda mareforms. Chiwenga ndopaangagadzisa mareforms here munyika muno kana akapinda? Kuti adzvinyirwe masimba iye, kuti angotonga makore mashoma shoma, achibva atadza kupinda makore anotevera, because unongotonga kana 2 years cheteka, uchinzwa yakabatira nhengirini. Munangagwa munofunzwa ndopaangatendera manje kuti achibiswa manje atonga 2 years, osvikasa mutemo inoita kuti maelection ave free and fair? Moreover, Chiwenga already akatobatana nemamwe magenerals. Nyika ino yatadza kunaka zvakanaka nekuda kwemagenerals aripo, nekuda kwemauto nemapurisa. Ndo panozonaka here ana Valerio wamupower? Because Chiwenga kana akapinda mupower, it's obvious Valerio unouya kuita vice president. Unobiswa paya paya, woita vice president. Kureva kuti vanenge vasara kumageneral kuya kuya vanenge vachiteera kuzoya mumashure maValerio futi. Saka Valerio ozonetsana naChiwenga futi, otaura kuti otaka kunyomba Chiwenga futi, moti Valerio haaiti. Ha, Valerio akame anomira mushe. Chiwenga ndiye akakonzeresa rubbish iri munyika. So ndiye akaurayisa, ndiye akakonzeresa vanhu kufa kwevanhu, mutumbi nemutumbi yevanhu yakafa through that diamond. Ndiye akaisa nyika mumaoko maEmmerson, nokuti nhasi uno anyimwa position, saka akuhwewa mate, akubuda masirini hasha. Moti kwanzi Chiwenga ari kurwira nyika. Haasi kurwira nyika bauyu, ari kurwira chigaro chaari kunyimwa naED, noti kurwira nyika bauyu. Wari kurwira post neagreement yavakanga vapanana chete. Indaa muchingojohwina kusapota zvese zvese imimi. Nokutendai, mazviita baba Chinogure, maita basa.